Azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Ndiri kudzoka panapa ndine nyaya iri kutenderera yekavidhiyo kari kutrenda keumwe chairman weZANU-PF ari kurovera mukadzi wake nyaya yekuti hanzi akashandisa $5. $5 iyo iri kunzi mari iyoyo yanga iri yedoro. Saka ndo pavari kurova nakavidhiyo vachibuda miromo yavo yese yakazara ropa. Zvinhu zvakadaro zvinhu zviri disturbing nekuti isusu tiri kuti no to gender based violence. Atitombotolerate zvinhu zvakaita seizvo zvekuzoti uri wepati ipi takutozotangira ipapo inenge yato imwe nyaya because iwo haungarove munhu wechikadzika. Polisi ndo basa rayo inofanira kusunga vanhu vakadai so zvekuti uri chairman yato imwe nyaya because iwewe unozobvumidzwa kuti uve leader sei uchizo uri that weak zvekuti unosvika pakumurova mukadzi. Unoita weakness yekutamba uchirova kudaro. Ko vanhu vese unozova leader sei kana uchitadza kuhandla mukadzi one unongogara naye mako one chete. Utosvika pakuti wakurirwa nehasha nokuti wachirirwa $5 plus kurovera mukadzi $5 zesaini yekuti uri murombo yopuwa uri rombe $5 1 2 3 4 5 zvekuti tosvika pakutotsvukisana muromo nemukadzi kudaro. Saka mukushandira mahara kakupati kwenyu kwacho idzo nguva yese totofika kuti vamwe ndimi vene vacho muchiita zvinhu zvakadhakwa kudai so ndo zvinhu zvinoshoresa. Ungarovera mukadzi $5 amen. Muri yeZimbabwe munoti kudini nyaya iyi iri kutenderera yandiri kusangana nayo iyi yakabudiswa paNehanda Radio iyi link ndorori kuti kana muri law enforcement agents papaka ndo pakutoti muite follow up nenyaya iyi. This guy anofanira kumbobatwa umbodzidziswa unzai wati tambe tichidaro chikombredi achiitwe kuvanhu vechikadzi chikombredi munoitira kumusangano chete nekuti usaite kunge munhu asingashandise kumunhu sense. I think ndosaka zvizonziwo kumusangano kwacho kunopuwa basa munhu asingashandise common sense ndo zvacho zvindakutozvionawo manje.